Right, ava ndo producer Makumbe and producer wedu Gibson Makumbe. Producer makasimba here? Tina kusimba tisi kufara. Nematambudziko zvemukomana. Mawana, I can't believe it. Mawana. And zvakaoma. Zvinorevekwa muri saproducer vanga vachishanda naTerry nekurasikirwa kwabeka. Zvinhu zvinotirwadza kwazvo, tarasikirwa zvikuru. Stable yarasikirwa, nyika yarasikirwa, vaimbi varasikirwa, saka tiri pakuchema kukuru kwazvo, ende zvinhu zvauya tisina kunge takazvitarisira. Alright, ndingada kuti kudii kune maartist, ndimi munoshanda nawo maartist avo, vamwe vacho ndimi munotovagadzira seduo yaTerry naChipo, ndimi makatoita kuti vange vari vanoimba vese. Ndingada kuti kudii kana matambudziko achiuya kune mamusicians? Tinoti ngatibatsirane pamwe chete, nekuti idambudziko mutoro, saka tinofanira kungobatsirana pamwe chete, tobatsirana uye ngatichemaneiwo nepatinokwanisa napo. Ngatiedze kuti zvinhu zvedu zvifambe mune zvakanaka, tiratidzewo kuti vaimba hatisi vanhu vepasi, tiri vanhu velevheri yepamusoro, zvinhu zvedu zvinge zvimbori zvepamusoro, tiite zvinhu zvakanaka, tochemana nehama dzedu mune zvakanaka. Aiwa, tinokutendai producer Makumbe, ndo vanhu vanga vachibikira mumanzi Terry G. Thank you so much.